changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma urore. Ndoda kuti pane mombe imwe chete yanembo dzako chitsvuka nemareda autaura izvozvo nemudederi bundo estri. Taura kuna chiremba thanks namena. Right, taura tinzwe mudederi. I'm sorry that. I'm sorry changamire. Ndachiende kobhadhara chikwereti changu kwambuya kwemurora wambuya kusotera. Saka ndobva ndaona namai akamire murodhi. Akamire murodhi kudaro akanditi mbuya mudede ndikati ndauye zikanzi pano. Ndikati muzera mina vanoti ndiuye ipapo ini handidi zvemumatare emurodhi. Zikanzi aiyo uye pano ndobva ndatoenda. Svike ipapo zikanzi muzukuru wambuya chiremba hanzi washaika. Ndikati wairwara here? Zikanzi aiyo hanzi wanyura kurwizi rwakana mbuya nyahwimo. Ndikati zikanzi ndikati saka mire ndisvitse dhora rangu apa ndinodini ndodzoka. Ndikandadzoka todini tokwidze kuende kwambuya chiremba. Bva ndaendese dhora riya bva ndatodzoka papa takutodaidzana newamwe wese bva tatoenda kwambuya chiremba. Tasvika kwambuya chiremba kuya namai bva tagara pasi. Saka ndakabvunza ndikati kwambuya chiremba charipiko? Zikanzi hanzi aende kwaRusapi. Ndikati zvikanzi ndikati kuti aende kwaRusapi saka isusu akadzi akuru tingagarire pano pasina mumwe mukadzi mukuru. Isusu ngatidini hambai kurwizi. Ndikati ko mai vacho zikanzi mai acho ari kugadheni kukanga watoti pamba pawo gadheni achinenge chitooneka. Ndikati ko urimomo uye ndiye zikanzi ndimai murora wambuya kusotera ndiyo mugadheni uri kutoanyengera kuti waone kuti vanga uya kumba kunokusei. Ndikati ndikati isusu ngatibve pano ngekuti mukadzi uyo akasvike panapa tizomukoniba tanyanye kuwanda. Saka iwe meni nacho iwe kana uyu auya panapa iwe unopinde mumba akanga azopinde mukicheni odino wochizopinda mochizochema muri papi muri mumba uye bva wakanga ari kungochema hana kudaira. Ndikati asikana handei vatatoenda. Ndikati handei kurwiziko tabva tasvika tabva kurwizi kwe hatira kuzondosvike kurwizi mani takabva tandosvike patara papolisi yatonyurire mwana yakutoyana. Ndikati asikana une polisi ndiyo polisi yedhizingi. Zikanzi kuti ndiyo. Ndikati ndobva tatsauka kudai polisi yakubva yangoti wopeserere bva yatomira bva tisusu takutoone mutumbi wanga angoputirwa mwana akubva takutongochema mukoma acho auyu ndo anganga ari mumotika umu. Saka inini motika ichinzi takuenda nambuya asuduruka ini ndobva ndasuduruka kudai pendakatendera kudai ndobva ndakasangana nambuya awo iwawa ndobva tatombundirana bva tatondundurudzana bva taende kugara kumapeto kuhuswa tagara kuya takutochema avo vese vari kudini vanhu vari kungochema. Saka ini ndabundirana nambuya taatakaite zvekutsikisa ndakamunzimangu munzimangu chinoizi machemero anga ari kuite vanhu nemachemero akuitwa izvinezvi kubva ndakupura mbuya waya kudai kubva ndacheuka nditoona kamotika kakatomira kamotika kachena. Tikati komotika iyi ndobva ndatoti mbuya damu mai chiremba anenge auya. Zikanzi nei? Ndikati kamotika aka nemachemero akuita ndobva kamotika kaya kazozenge kabvivhurwe nhingirikini windo kuti anhu tione pekudini pekukumburiranapo iri windo ravhurwa iri ravhurwa. Saka iri remumashure ndo ranga rina uyu thanks. Ndobva ndati ndana thanks mutori nanaro bva ndatosimuka paya mbuya waya wasara tatati kosimuka ndabva ndaende pakawindo paya pana uyu ndikati pendakada kuti zvikanzi mwoyo wako wafara mwana wangu wafa wafirei mwana wangu kufire munda chaiyo unofirirwa nemunhu shandi mwana mudiki unofire munda unobate gejeri anenge ikabva iti tsepu ndobva ndati suduruke mbichana kuti andinyatsokunzwise kuti uri kupedzeredza here kana kuti chii chari kuita. Ndakazwa thengiso angi wadzokorora zvichita nomazwi iwayo kuti mwana wangu unofire munda here mwana mudoko unofire munda munhu mukuru here wadi kurenyi achindinongedza ubva ndatobvawo pawindo ngoti paendwa 1 kawindo kacho kanga kari kadiki kudai munhu 1 ndiye waenda wobva apo popinde munhu ndobva ndasuduruka
ndobva ndachita rege ndichiende pawindo panare namai yacho. Saka mai chiremba anga akagadzikwe pakati neumwe mukadzi wanga ari kumapeto neuyu wanga aye mudzidzi wemotika uyu, iwo wanga wakagadzikwe pakati, iwo wanga wakagara ngechepakati. Saka wanga apinde pakawindo paya wakaenda kosuduka kuti inobva ndachienda koisawo kusu kwangu papi pawindo paya. Sikanzi mwoyo wangu wafara, mwana wangu wafa, mwana wangu unofire munda here, mwana wangu unofire munda, shandichai kufire munda. Ndimbuya manje uyu mukomana wapedza mbuya. Ndikati ana saka inini kuti ndagara ndiri muroyi kwachiremba kugara kwenda ndakaita nawo. Ndakabva ndaperwa bva ndasuduruka futi pakamotika paya. Ndamira kudai so anesi akabva ati zii kuchema. Vese vanga vari pamotika ipapo kubva vati zii kuchema, hapana wanga achachema. Wanga akuchema muzukuru wawo mukomana mukuru wanga ingoti zii zvekuti sekuti munhu wabvira kare chiita sei achichema. Wanga asikuchadudzi izwi. Anesi bva atoti zii. Inini ndazongogumbata, anesi azongogumbata kuti asichi. Akadziya kundidaidza kuti asori mbuya mudede pane zvitakuitira. Ndikati zvaitwa naMwari kuti inini tidini ndiziye, dai ndazozvizwa nemadziro komiti handina zvendaizodiniba zvendaizoita. Zvikanzi nevemotika uye ana mbuya chisudurukai toda kuti tidini ndichifamba. Mukadzi uya angoti tsutsuru mumotika yake. Saka pamberi pacho ngechepamberi pacho chingoti tara pedzi ngechepamberi pacho pamba pakamire mubvana wangu ipapa nemurume. Mbuya chiremba akabudisa futi mazwiwo zvikanzi mari kuzoonaka wafa mwana wangu kufire munda, mwana mudoko unofire munda, ndisandazviona pa mwana wangu kufire munda, mwana mudoko unofire munda. Inini munhu mukuru mandishaya here, madi kuroya nini? Mubvana wangu vatotitetsumire, mwana mudiki vatotitetsumire. Ndikati nairozi ko unochema, handiti ndini mai wako here, zvandiita mai chiremba na thanks apa handiti wanga uchizviona. Saka iwewe unochema kucheme mazwa ari kutaurwa namai chiremba, handiti ndini mai wako, tinoroya tese. Amotika yanga ichifamba mbichana yangoti mbichana kubva yatoenda. Ndazosara ndikati asikana zvemandaidzira zvako. Kanziwo ndikati handi pataenda mbokwamai chiremba. Tasvika kumba kuya pane bedroom kudai uku kune kitchen kudai. Takasvika mai chiremba aneta atoabata azongwa asiya vazongoite zviya zvekugara zvekuti vaneta. Ndobva ndangosvikawo ndaenda kubate muroora maoko wendawo uya wanga ari kugadheni. Bva ndatomubatwawo maoko paya ndikati maishandi ndizvo zvezvinoita Mwari Satani unofamba. Bva tatokumburana namaishandi bva ndandogarisirwa siri pedu. Mai chiremba akatanga kungochema futi echitaure mazwa awo kuti mwana wangu afire munda. Saka sabhuku akati iwe mai chiremba unandiripe huku. Mai chiremba akangozoti chemi chinobva anyara. Bva azongoti simu bva abude panze. Asvika kuchione huzukuru hone uyu wanyura uyu. Bva kutotanga futi mbiri kuchema echitaure nyaya yemunda kuti mwana wangu wafire munda chi. Ndija kusatira pakati ndakwendese kwasha unoende koripe mbudzi chai. Kuti wabvira kare ndichikunyaradza usinganyarari. Zvondotaura usida kunditeerera. Gadzu mai chiremba akabva anyarara. Ndopinda nganoti panapa inini ndimuroyo papi. Ndatoti muroora hambai kumba. Kutaure wangu muroora inini. Ndatongoti tiri muvhereji imwe chete. Ndatongoti vataenda kumba. Ndasvika kumba kuya ndakasvika umwe muroora atobike azwe nyaya yekuti kwaitike nhamo kwamai chiremba. Wanga atobike sadza pamwe chete isusu naiye ndoto wanga anemba ndobva atobike sadza rake mubhodhi. Ndotosvika ipapo ndikati mai Tashirei zvendaendere kutara zvihombe. Sikanzi neiko mai? Ndikati bvunzawo maoko uyu taura umwe muroora. Sikanzi mai apuhuri kutara kunasi nababa ashandi nambuya ashandi. Hanzi makauraya mwana wangu kumuroora. Ndikati saka inini nhamo panapa. Nhamo kwamai chiremba pana unodini hake unoenda ngatigare papi pano atagara. Musi wayeke mwana mangwana acho wakabva waenda kutori mutungu kubva vauya. Chechimangwana chacho mwana akuda kuigwa anechiende kumakuwa
ana webranji wakabva wauye kumba zvikanzi amudede tave panapa nyaya yataurira ndeyekuti muye kupi kurufuko tikati kurufu wakomana zvikanzi kurufu kuti uda kuti muye kurufu tinotaurirana nekwachiremba imi moyepi kurufu ndikati mataurirewo zvikanzi tinoone zvetinoita ndikati alright ndikati aya manje akomanena ndiri kunyepera kuti kwachiremba achida kutaura nesu anotora sabhuku rufuko toende kwasabhuku nedare rasabhuku tondodii tondozwa kana uda kuti kumbire ruregerero inini ndiri mutadzi futi ndinokumbirwa ruregerero kana aine zvimwe zvinhu zvauda kutaura pamusoro pazvavanodini hawo vanozongotaura saka inini chiendai modini motaurirana nawo kana wabvuma kuuya kwasabhuku totaurira tingavati vauye pano hazvichadii hazviiti asi tinendepi ikoko bva branch chairman uya ndi PC na secretary wake vaenda ngoti umwe wacho akabva azodzoka zvikanzi ngoti mamudede zvatandataura nyaya tatataura kuti imimi muri branch chair saka ndopeta ngatataurira kuti hamunga zvinhu hazvingawa ine musangano uyu mwana wacho igwa nemusangano zvinhu zvochisirwa mumaoko memasekretary imimi musiripo chinozonzi muri mukuru wemusangano chindo zvatangataurira pana ndikati aya manje William haangauyi ikweyoba chiitai kuti tiende kupi pasabhuku zvikanzi alright regai tindotaura nekwachiremba ndikati alright ndinobva ndasarudza pangu pandagara vaibva vaenda zoti dzatakumameno kuti kuma 11 vakazotona vatakure mwana vakutondodi vakutondokotsa vandokotse mwana ubva adzoka kudaro vaiva hatina kuzovaona kudini hawo kuya kwawo inini ndobva ndaziya mai ndikati right apa paite nyaya inini zvindarichita handina chendiri kuziva saka inini nyaya yangu ndotodi ndoende kwambuya kusotera vanasimuka pambi ndoende kwambuya kusotera ndiye sabhuku mbuya kusotera vandasvikondoshaya munhu bva ndazoona mbuya kusotera aya akubva pamachiremba paya akutodzikise mate kuti vadini vauye kumba kwavo saka vakanga chiende kumba kwavo vanotodarika nepadhuze nemusha wangu ini ndikati ambuya ndanamboye kumba saka chii hana kuona asi mukomana ndasiya ndamutaurira kuti ndichadini ndichauya mbuya kana wauya zvikanzi alright nemukomana uya mbuya kusotira azoya zvikanzi mamuri kutonditsvaga ndikati enda ndiri kutokutsvagai mbuya nhau yangu ndeyekupumha kwendakaiti kuninoko mutarawa mbuya chiremba natengi vakandinongedza mbuya zvokuti dai pakanga pari kuti pane hama dzangu ini kana kuti vana vangu kana kuti ani pangadai motika yavanga vari ingadai isina kuzotsarukana basa reni ndava kuti ndinzwisise kuti vari kuti ndiri muroi here vari kuti kana mbuya isusu manje idzodzo dzeuroi hatitongidze chiba isusu dzeuroi ba tiri masabhuku dzeuroi tinotodii tinotoenzanisa tikati saka maenzanisiro atode 15 dollars saka inini ana angu anga azouyawo achiti aende kurufu rwokwani rwokwamaichiremba rwuya vakomana nevasikana nemukwasha saka mukwasha wangu ndo akatozongoendwa hake ikoko akangodi kubva zvanzi ndambuya kusotera ndode 15 dollars kana pangana na 15 dollars nhasi handina kana shiri ndikati saka zvikanzi regai tombodzokere kumba vaende kumba kwake vadzoka zvikanzi ndauya nayo ngati ngatidzokere futi kwambuya kusotera toone kuti mbuya kusotera totaura nawo zvipi tadzoka kwambuya kusotera kuya tabva tazosvika mbuya kusotera ari mumba muno ndikati ambuya isusu ndauya nevana panyaya iya ndoenda dini ndoendaurira zvikanzi hamuna mbuya kusotera unzai mari yacho 15 pandapa mbuya kusotera akati ndichadaidza mupurisa wangu unoendepi iyo kubva azodaidza mupurisa waya mbuya bvamupechi kukamari kaya ichichimutaurira kuti zvataurwa mbuya mudede ataura kuti ndakapumhaura ikope kwachiremba lobva mupurisa waya azoende kwambuya chiremba kuya vasvike ikweyo kubva achizoataurira nechipe tsamba yanga yenyora kubva zuva rakatanga tanzi
titenza tienzanisa kuti ione kuzopfuurira. Zuva rachiroro harina kuzoitwa ba zvakazondiwa ana achiremba akazonzi baba wavo havadini ba vatazonzi tiite rimwe zidei vatazoende kwambuya kusotera kuya. Ini ndakasimuka inini nawana wangu 4 nemuramu wangu vataendepi kwambuya chiremba kwambuya kusotera kuya kwasabu tinongo ati mbuya kusotera ngokuti ndozvita jaini taendeko kwambuya kusotera kuya tagara. Saka inini ndakawana mai chiremba icho nemuroro mukuru. Kumashure kwavo kwanga kuina arume anonge 5 nkamukwashawo ere mumwe wacho handichamuzivi kuti ndichani nevamwe. Saka ndakabva ndati ndikati inini ana angu anoshaisha kutaura, ana mai chiremba anoshaisha kuti kutaura. Saka inini ndikamirire nyaya iyi panapa pabudi chakaita sei pasibudi chakanaka. Saka ndakaona mbuya chiremba kutopinde pagedhi. Atopinde pagedhi vatondogare pabonde pendandakagara. Ndobva watogara ipapo. Ini ndobva ndandatopoterese iri kukicheni yata ndinotaturisana agara. Vasama agara mbuya chiremba. Ini ndichingobvoko ndakangosvika vanditi vandatoise dhuku rangu muhiri. Vandatoende kumupurisa wasabhuku. Ndikati soko vanzi mbuya. Ndikati inini ukwana handichadiba. Handichaendiba. Dhuku ndadini. Mupfukuru wangu ndato. Saka ndashaishira sabhuku ndikashaishira ishe anhu angani 2. Ndichazouya ndogadzirisewo ushaishwa hwangu. Endai mwataura kuti ngavachidini hawo kwachipararawo. Mapurisa bhaindiko asvike kuya vataure semataurire kuti zvanzi nambuya mudede handisi kuchauye kuva ndashaishira ishe ndikashaishira sabhuku. Saka inini ndichazoya ndowadini kana achinditsuna anongondidini hawo anongonditsuna. Ndobva ndatorogara. Nguva diki ndakaona mwana wangu uchifika zikanzi mai hanzi yenetu. Ndikati chinonzi dhuku hachichadiba mwana wangu. Hachichabudiba. Endai moti dhuku handisi kuya naro. Vana vayadzokera. Nguva diki kubva kwauya mbuya kusotera nasabhuku namupurisa wauye nemudare wacho wambuya kusotera nedare rambuya kusotera. Vasvikopinde mbuya mudede isusu tauye pano taurire kuti mutipe dhuku. Nyaya yombotanga yataurwa dhuku yedhuku kana yapera imi muzopfukurichi. Ndakabvunza mbuya kusotera mbuya musotera mune makore mangani. Ndiri mudiki hangu asi mune makore mangani. Amene utakati mune 70 ichi. Ndikati panopfukurwe munhu makambopaona here. Kana mbuya kusotera hongu. Ndikati panoitwa sei. Saka panogona kana kufe munhu kana kukwara zvakaipisisa. Ndikati right. Ingama ndipindure zvakanaka mbuya. Ini dhuku ndinga ndakutaurira ndatumire nhume. Saka apa ndakuchikuudzai inini kuti ndashaishira inini sabhuku wangu. Ndikashaishira ishe. Saka dhuku handisi kuchadini ba. Asi padhuku handisi kuchabudise dhuku. Ndakutoende kwamambo makuru. Saka ndambuya kusotera kuti kudaro ndikati ndozvendakutoita zvacho ndichadzoka ndogadzirisa. Zvinoda kugadziriswa zvashe wangu nemini sabhuku wangu. Mbuya kusotera akati kana wadaro hako inini ndakudini ndakuenda. Ndobva ndauya musi wekutanga ndakaona apa pakavharwa panapa. Zuva rechi2 ndakabva ndaona pakavhurwa. Ndobva ndanhengirikira. Ndobva ndauye panapa. Zuva rechi2 ndichidzoka pakabva pa iyo musi wacho wendataure nyaya yekuti endai dhuku ndashaishira ishe nasabhuku. Baba chiremba anonzi akazosara achibudise mashoko anoti kaende dhuku musha waende dhuku. Musha iyoyo dhuku remukadzi wangu rinogona kugadzirwa. Richagadzirwa. Kana ragadzirwa mukadzi wangu akazorisunga unogona kufa. Nemusha waende dhuku. Ndinyorere tsamba yende kwashe kuitira kuti ndidini ndipuwe dhuku risati ragadzirwa nguva ichiripo. Sabhuku bvatore sekretary wacho wanga aripo bvatore tsamba inenge bhokwende bvanyore tsamba bvaende kwashe. Bvaini musi wendazoye kunenge chitu ndandatana makusena acho kuma6 ndopenda kapuwe tsamba ndichida kutoti ndodo kuye kuno kuti ndichimhangare nyaya. Ndirenge kuti alright. Vandatongose tsamba yakadai.
bvandauya panapa vandasvika sekretari ari muno vandataure nyaya yangu sematsanangurisi endaita ndikati asi ndine tsamba yakazonyorwa kwasabhuku ikaende kwashe ikabva yazosungwa futi nashe inini yekuti ndidzosere dhuku bvandaibudisa ndikati tsamba yachii kubva yaverengwa zvikanzai nyaya yapapa yedhuku vakanga vakutonge yedhuku zvinorota akutotonge yehuroi saka yedhuku endaimaudze kunge achiisiya yakadaro imimi yekucharika ishei ndio yemuchaende kotora sabhuku moenda naye kwani kwashe mundotaure zvamakaita nekutadzi wenyu nokuti ishe wenyu akazodzikana kukuite zvekukurondai kukuteerai hazvizonakidzi ndikati ndakandambotaura kuna sabhuku kudaro mashoko iwayo saka mangwana chaiwe sekretari wendenge ndichitoendepi washe ndasvika ndobva ndatoende ndapfuurire kwasabhuku vandandoti ambuya ndo mafambiro endaita asi ndanzi nini nemi tiende kwashe ndiende kokotama kwashe nemimi ndokotama futi pemuri ndekuti ndakakushaishirai saka nachi sabhuku handi vandangoitawo zvinoita vandatoguma vataenda vandasvike ikoko panga paine dare ravo iwesha vairi vandatosvika kubva ndabvise chiembero changu tikati nyati tokumbira kuti nditaurewo nemi zvikanzi ataura henyu ndobva ndati nemonemuzhu ndikati ndokucharika ikwe ndakaita saka ndiri kukumbirawo nyati kuti mundidini ndasunama mundiregererewo nyati akamboramba katiziva zvikanzi mune rake rekuti handina kuzenge ndakurondai dai ndanga ndakurondai ndazoite zvekukuti idzvi nyaya chaisaizorinaka basi maita henyu zvadini zvanaka ndakuregererai kubva kuna sabhuku wangu kusvike kune inini wacho orit inobva ndasimuka bva ndadzokera kumba ndadzokera kumba kudaro ndakazoona sekretari washe ari kuuya nganzi mbuya mbuya mudede ndikati ndauya zvikanzi ndauya ndikati zvikanzi kwachiremba atokuisai kwashe ndikati nenyaya yei zvikanzi nenyaya yedhuku ndikati oraiti ndaapa rumano saka ini kudhuku ndinodini hangu ndinoenda abva tazoenda kwashe kuya taona ishe hapana taenda futi ishe uya handichazivi kungazi kuti hapana handichazivi kuti zvakanga zvanzika papa kubva zvazonzi dare ririko musi wechingwa kazvanzi china saka inini china ichocho ndandodedzerwa mwana wangu wanga adonha nenyaya yeshuga idzi nebhipi ndatoenda mbuya usoti akasara kutosvika apa pamba pangu inini ndisisirepo mbuya usotira zvikanza mangwana acho makusati zvikanza ndauya panapa mbuya mudede aendepi zvikanzi mbuya mudede akadedzerwa mwana wangu kuita sei kurwara zvikanzi manje dare riri kutoripo kwaari kwashe ndikati zvikanzi oraiti asi mumhai ndo kwaadini kwaenda asi nhasi vanogona kudzoka ngekuti vadotozotere mari kunzi kubika nemapirisi bva ndouya sotira bhatenda kwashe bva ndonzi kuri kubika nedhuku ndipe mai ava dhuku dhuku ravo ndivape dhuku ravo ndikati ndivape dhuku ravo right isambanisi iri kutaura kudaro right inini zveushe ndozviziva pane pendinoda kunzi nashe ndidinini ndisvike saka regai ndopasvika vandaenda kwashe wangu ndiwamuka ndobva ndasvika ndikanzi ndikati nyati ndauya ndazwa kuti nyaya dini yatongwa saka matongerwo ayo padhuku apa ndopane umbowo hwani hwangu hwese zveparipo pane umbowo hwangu hwese ndikapa amai avo dhuku chendichazoende kotaura kuti ndochibatisa zvezvinondechi zvikanzi nanyati inyaya yekuti yatongwa musipo nyaya ikatongwa usipo mumhangari akazoenda iwo mumhangari iri usipo unondotaura zvaanodi ndikati manje nyati ndandine chikumbiro chekuti mundibatsirewo kuti dhuku iri risadiniba risatorweba nekuti ndo paamune chibatiso changu
ndakanga ndakasarudze mahwitinisi angu akanga akandihwitinisa ave ndakaona vari parodhi vechizonditakura ndovanga kuti ambuya sisu sezvo tisu takakonzeresa kuti tiende nenu tinokumiririrai saka munongozwa kufa muziya kufamba kwemashoko vakazoya vachitaura kuti pane zvetanzwa mbuya mudede susu panyaya hatichadini ba hatichapakwandi ba patiremei ndikati horaita asikana dini henyu rekerai chero ini musoro wamai ndidini ndinawo dhuku iri ndinaro saka ndochibatiso changu ichochi ishe uchandipupurira kuti ho dhuku ndirori saka inini asikana dini izvenyu zvikanzata anongoti tikutaurire nguva ichipi ichipo ndikati zvakanaka asikana hazvisina ndaa saka ishe wakazonditi imimi mbuya mudede imimi endai muya nedhuku ndigare naro ini tikandagara naro kusvika musedare renyu dhuku ndindicharidinini ndindichabudisa mudare kuti dhuku izvi ndikati ndakamboda kupati ndikati inini ndashata ishe wangu uyu wakandiregera pakutadza kwendakamuitira regai ndidinini ndipe ishe wangu dhuku vandasimuka vandati William makumba angu azviba ndiendere nedhuku iwachangamiro kuti hanzi namai nambuya mudede dhuku iri mwana wangu basimuka kuhaenda nayo asvika ikoko zvikanzi ndave nedhuku zvemakati mhai auye naro saka vati makumba angu akurwadza dhuku ndiro riri ndikati zvadini zvapera ndo musheya ndakapakira saka dhuku rawo here nhasi pana rawe rayana sekirita okay ndiro burisa dhuku racho umbo wacho right iyo nhau hanzi makandipuma pazere vanhu wakazotora dhuku iro iri nhau yeumbo hwezvamaiita munoti chii pano padare ndo panotaurwa chokwadi kana paine fungidziro yekuti muroi ndopekutaura chokwadi kuti isi tinobvuma kuti wakaroya mwana wedu so that kuti tione dambudziko iroro musazodzoke naro hapasi pekuhwandisa tikirakaitika chiitiko ichi tikakaita chiitiko ichi takanzwa shoko rekuti mwana wangu ashaika pataenda kwaanga adonhera mumvura tamuona akashaka rini anonzi Shateo Chiremba ashaka muswana musi wa 30 September tisati taenda ndakakwanisa kutora muvakidzani wangu anova Aaron Busotera kuti tiende ikoko ende tiri kuenda ikoko nemanzira bhozi ndatobva kuchikoro kwakuine mwana ndatombomuona ndova ndakadzamiwa zvakanyanya tiri kuenda ndakatonge ndatobatwa nepfunga kuti kana kutoti inini ndizvipfudze zvinoita tasvika parodhi ndikada kuzvisa mumota tinge ndindosigwa asi Aaron akandibata kataiwa sviti vataenda vatandosvika kurwizi vatasvika sho vataona mwana wangu kuti ndiye ashaika vatatorwa statement nemapurisa tapedza izvozvo polisi yatakura mutumbi namukoma wangu kuti wauye naye mumocha paGeneral Hospital Marisape takuda kudzokera kumba anonzi Machokoto anova mudhumeni wekumupfusire achibva aoneswa chimiro kuti tiri kumbira kuti takuriwo wanhu avo because patambosvika parodha tambosangana dambudziko rataona naro vanhu vanga vada kutozviyeyo togona kuita nhamo mbiri kana nhatu vatanzi ngavachipinde mota vatapedzawo mota vataiswa pakati mapeto kuine vanhu vanenge vari kuita kuti tisakwanise kana kuvhura tichibuda mota tasvika pa highway mota ichipa giveaway taingochema tiri mota munhu akakwanisa kuuya pamota patatiri ndambuya wangu Damba vamwe vanhu vese
Aaron Sotera akawamisa kuti no wamisawe pana mota itupa big way toenda kwatiri kuenda wabata maoko patangoenda mba tichingochema machemera taingoita kuti kana zvirizvo because ndine mashoko andandanzwa mashure but kana zvirizvo ekuti chii mashoko angu wanzwa mashoko andandanzwa mashure pane munhu andandisokuvira naye anova mwana wambuya akataura kuti iwewe kana muchiti muda kurima munda kana mine nharo rimai da kuona kuti mwana wavo anonzi William Mbini akataura kuti inini kana mine nharo rimai munda da kuona kuti chibagiro chimuno chigoche here uri musi wa 22 September musi wa 30 September ndopakashayika mwana wangu zvinova zvinhu zvakandi before zvatoita sekudaro andudza shoko iro ndakaenda kuna secretary waishe nehumba anova EF zvekare Aaron Sotera ndinoona secretary uri mwana wasabhuku uyezve uri munyori waishe nehumba ndine mashoko pakusanzana kwatikuita nyaya yandinayo ndine mashoko andataurirwa handisina kufara kuti ndichinzwa ndichiudzwa kuti ndanzirima asida kuona kuti unochigocheri chibage chacho saka ndikuti handingozivawo kuti ndo chimiro dambudziko ndasangana ndika nharo kuita kuti pakugara ramangwana munge muchiziva kuti zviri kufamba sei kugara kwatiri kuita ndo pandakaita kuti ndinomuudze futi ndanzwa dambudziko handi kwaitika chichiitika patauya kumba ndo mafambiro andakaita imi tichakubvunza mibvunzo pastatement yako rega timbonzo tisati tabvunza mibvunzo taurai idi pamusoro imambo motaura idi musataure manyepo nekuti dare harinyeperwa nekuti uyu sekutaura kwaari kuita ari kutaura kuti vanhu vakarandutsirwa handiti taurai tinzi pabadhei ipapo inini pamusoro imambo inini zveshuwa musi waitika chiitwe ndakaenda kunokwarisana ndakutodzora hangu kubva kwarisana ndipo ndakasangana nemwana wangu wakusotera nevamwe vakadzi 2 vachienda kuitana ndotojoka hangu kuvawanzira hangu ndikati muchibuda kundotenga zvedhemu izvo zviri zvimazuva rakwira makuseni ese maamuripi ndatofunga kuti wada kundotenga zvedhemu nekuti wada kutwa dhemu ndipo wakavhamira vakadzi vavandibata zvangu aiwa tiri kuenda ukukuye zvinzi shanda apinda vai mumvura kati matei zvikati ndizvozvo tatanga kutochema pai pataenda nevakadzi vai kwakanyorera mwana patatonyatsa kupfuura pataro patakambonyararidzwa hangu kuti musachemi zvinozwa kuti mwana akapinda mumvura zvinonzi asachemi patasvika patatoona zvidadi mwana atoshayika mwana anga atoburiswa zvadaro izvo mwana ndipakanzi aibva aiswa mota yemapurisa apo patatakurwa nemota yedu iri kutaurwa iyoyo patatouya nemota zvasvika zveshuwa pabasi stop ipapo ndingati ndipo paa pakatozara vanhu vevillage ipapo pabasi stop ipapo wandakaona zveshuwa paya pawindi ipapo ndimbuya wangu mbuya dama iwo ndakashimidzana navo tangomiramira ipapo mota ndipo yakabva yatokurosa kuti tasvika kumba patatogara mumba muya tagara mumba muya patagara vanhu vazouya mbuya wakatopinda mumba wakatobata maishandi maoko vatopedza kubata maishandi maoko vachitoti kune muzukuru wangu manu mombe yako yakasungirira kuti inogona ndaona yakombwa nemombe inogona kutungwa nedzimwe mombe dai vagona kuvaona zvekuita mwana achibva ati orit aidaro ndiani mbuya ndo aitodaro muzukuru wangu achitotaurira nemuzukuru iyoyo kuti ipapo nditi ndakambotaura mashoko no handini pawatobuda kuhaina indakatozozwa zvadarozvo
ndakazonzwa kuti vana kuzoya kundorara kunhama ndakazonzwa zviunzwa kuti ndakapfuma zvadaro ndakapfuma wakapfumwa zvikanzi zvadaro tutagara ndipo wakabva waendesa nyaya yavo pasabhuku nyaya iyoyo yaenda kwasabhuku yobva tasvika bva alright wazvitaura izvo tingarambe tichienda ndakatorerwawo dhuku rangu pasabhuku ipapo makatorerwa dhuku renyu papi pasabhuku padare ipapo pandakadaidzwa nzwi yaikudaro semaitire zvotaita izvi pandasvika bva ndangogara kudai ubva wangobva asvika zvata kunze kubva wasvika bva wangotora dhuku rako bwangoenda nedhuku rangu iro dhuku rakatorwa papi ndakaritora pasabhuku ndakaritora rine umbohwei pasabhuku ndakataura kuti wakanditi ndiri murwi kubva ndasimudza but hazvina yoka ndaifunga kuti inini dhuku rakatorwa pachii motika mamusingaiti kamotika kacho kanga kakadai but pasabhuku hapana kutaurwa mashoko pasabhuku pakataurwa right wadare iyo right Baba achangamira. Baba achangamira. Ini ndoda kuti hangu pekutanga pane padhuku. Ndikuona kuti dhuku paumbowo havisi kuti ringakwane paumbowo hwenyaya iyi. Nekuda kwekuti awa wadaidzwa padare wakamhangarirwa waapadare ava wakamhangara wacho dare iroro waona kuti munhu amhangarirwa asvika padare wamubvutira dhuku wakabva wasimuka wabva waenda padare ava wamhangarirwa wakasara wakagara padare ava kwakuteerwa kudaidzwa nzi dzokaika vanhu vatitaure nyaya havana kukwanisa kudzoka vakati inini ndatora dhuku ndaenda saka ndiri kuti dhuku handisona riine umbo hwenyaya iyi asi kuti nyaya iyi ingotaurwa isina umbo nekuti padare hapatorerwi munhu chii dhuku harina umbo ende imhosva yamakapara undotora dhuku pai paremunhu padare zvava munhu auya muno mudare munhu otora dhuku achiti ndo umbo saka umbo wacho uri papi chamuri kutiza chii chamure muri kutiza chii kuti muti munhu auya mudare maakumutorera dhuku muchiti ndo umbowo chamuri kutiza chii pamusoro handina chandanga ndiri kutiza chandanga tiza saka mairi gotora munhu auya izvozvi zvimakagara apa munhu otora dhuku rawo ava achindoumbowo nachindenge ndakatadzirana newe here handizivi mauya kuti muyananiswe izvozvi zvimauya muyananiswa motorerwa dhuku izvozvizvi rine umbowo hwei nenyaya yamauya kupamberi pedare saka ndiri kuti ndiri kukumbira inini kuziya kwendinoita kumusha kwedu kumusha kwenyu kubosha kwamaranga hakutongu zvichidaro kuti uri mwewo unless zvaakunzi muri kutongwa zvozi pane umbowo here tora bhurugwa uye uroshi munhu dzadziri tsika dzekudhara dzaiseenzeswa uri kutotongwa noti kuti iwewo munhu agara padare waakutora dhuku rake saka watotonga kamhosva nekuti hapana akutonga chauri kutorera dhuku racho chii ndosaka ndakaende kwashe nekwasabhuku ndichindatadza ndakutadzira imi mishe ndakutadzira imi sabhuku naiye futi mamutadzira mamutorera dhuku ipapa ndakanga ndakarasika handauziva kuti ava ndakatadzira saka mutoa imhosva yamakaparai kana iri mhosva inozidzika asi pendakatore dhuku ndaiziva kuti ndiri kutore dhuku pane munhu wakanditaura kuti aiwa mauya pamberi pedare kuti dare riri kudii rikutongei imi maakutora dhuku maakutiza dare
imi maakufunga kuti vanhu wauya padare waroda kuita noise muri kutora matanho ematare mega muri kuzvitonga mega ndozvatinotoa kuti mune muri kutizei kuti munge muchidaro ipapapa ndakatoona kuti hondo ingamuka paka mogozviona sei kuhondo isina kumuka ndi muri vaperi muri vati imi muchete ndii munoteerera masabhuku here vamwe vateereri masabhuku handi kuuya kwavo kuteerera kuti tiri kundotongwa ega saka imi maakutyei right ndiwani ndine William Dede mwana William wacho ndanga ndiripo panzvimbo yapana inzvimbo yaida kuitwa dare kana panoitwa dare asi dare zuva iroro harina kuitwa kabana kwakatiza rogozoitwa seiwo rakatiza dare waiguda kuti riitwe seiwo atiza dare mazvita mambo handisi panyaya yedhuku hangu inepo ndoda kuti ndinyase kunzwisisa maya wachipanda chakonzeresa kuti wauye kudarira mambo wari kutaura nyaya yekuti mwana afira munda taida kubvunza kuti munda wacho wakambomira sei pakati pambuya avo nemhuri ataura uno musati masvika ikoko but ataura adai makateerera atotaura zvemunda uno musati tidzokorore kana muteererai matare achienda atotaura zvemunda zvakaitika pamunda ngatitende pamberi nedare pamusoro ichangabe ndirifanira mai ava ndikuona kuti panguva yakasvika motikari chena iyi vachinobata maoko pakazotanga kupopota mukomana nenyaya yemunda ndopavangadai vakatora umbo ipapo vachizonoenda pana sabhuku pana ise vangadai vatonobudisa kuti dhuku iri ndatoritora pamotikari wandipumba uroyi saka ndikuona kuti mai ava zvakatonozoita kunotorera munhu padare wotiza futi dare vakatoshora zvisingeti ndomaonera vandokuita pamusoro changabe ufunga utori kuba mudare kuti munhu akatomudarika atomunyaya saka munhu kwatora munhu rufuka wotora pari kuitika ichi chacho ipapo usati waenda kudare wozoenda nacho kudare kuti mbowa wangu saka waitora chinhu wamudare zvamudare futi dare racho rapo wautiza futi dare racho handioni senzi yacho be waatombwezi zvataura kudare handisi kudzokerera chakaviri maita enyu ini ndine mwana wamai ava haana kunyatsojekesa ba manzwi ari kuita sekuti ari kuratidza kuti aibudisa manzwi ekuti izvo sepoindi yakataura kuti inini ndakapuhwa chimiro chekuti izvo mukamarema munda uyu hamudyi magwere taikumbira kuti dai anyatsojekesa kuti manzwiwo paakataurirwa zvichizonangana nekunyura kwakaita mwana uyu chokwadi chiripo chaanga nacho nemafungidziro ake ngechekuti zvakabva ukoko inini pakuchema kwangu kana paine simuzaizwe pakuchema kwangu andaita ndaiti mwana wangu kufa kwake ndarwadziwa singaiti nekuti ndine mazuva 7 chaiwo ndataurirwa shoko nekuti rima uchibagwe chosvika shoko iro ndiro rakundeedzera marwadzo zvino handizvipfudze hangu kuti handakabatika zviro kuti muroyi wako wanga uchimuziya nekuti wakakutaurira kuti iwewe ukarima ukaenderera mberi hausi kuzopadya apa bvunzai futi zvekare zvichireva kuti muroyi wako unomuziva kubudikidza nemashoko akataurwa kuti hausi kuzopadya apa uye within 7 days zvabva zvaitika. Inini muroyi handange ndichiziva asi chakaitika ndechekuti shoko chakati ndirwadziwe neshoko iri shoko rakataurwa rinovhura chero kana paine munhu akandiwengo anokwanisa kuita chikuita nini achida kuhanda nezvinhu zvakaita setiri kubvunzazve kuti wataurirwa iwewe saka uri kuchema naro shoko iroro wotaura kuti handirizivi futi apa zvitaura kuti dai vaurayi nini panouraya mwana uyu
ndoizochima chidenda kaura aiwa wataura kuti ndaitoti dai ndazviura ndazvipfuza ini kaka ndozviri kutaura kuti dai ndafaka kana uchida kuzvifudza ndiri kuda kufa kuti auri kupikisa mashoko ako iwe awaitaura tokubatsira sei kana uchipikisa mashoko ako awaitaura iwe because ndokuchema kwawaiita kana uri kuchema iwewe wataurwa mashoko within 7 days sekutaura kwauri kuita mashoko iye azadziswa saka ungachemere rimwe shoko ripi zvakubata maningi steve right ndiani uyanga umwana sadata muhandira ndiita panyaya iyi mai ava vekupumwa nyaya yavanga yakanaka asi pawakazokanganisa bedzi ndida kunotora bhuku ramai vapadare nekuti ava zvechokwadi ava kuchema waitochema wachitodaro nekuti kana kusvika pakutaura kuti nyaya tainetsanana nanyaya yemunda zvinhu zviri pachena kuti wakatochema pacho wachitodaro saka ava wakazombokanganisa vapa kunotorera mai ava dhuku pai padare ndimove sabu kusotera nditi handisi kunozona nei ndini sabhuku wacho ndinoombo kuti kutara kwazvakaitika ini ndandaenda kwashenhumba kwekoto ikoko handina mashoko ari ava vazouya vachimhangara ava vapo padare ini ndakava ndiri pabasa yokuti ukatiremba tipei mari tigopa vanotonga vekwatiremba vaiti mari hatina ndobasa ndakandokubata handina kuzoziva kuti avo mbuya mundende vaakutora dhuku mbuya mundende vatora dhuku chokwadi ndakatevera vanhu vaindituma kuti teverai ndimi sabhuku imi ndimatidedza kuti tiwane matorerwo edhuku ndikati kwete handini ba ndateera kudaro ndakatadza kuvadzora kudaro ndakapinda mumba ndikati mukadzi mukuru ungagara here imbi dzaitawo sedzangu dzisina dhuku ndakatora dhuku heti yangu kwabvanda wako nanhasi haisati yauya yakabatwawo iko nanhasi haisati yauya iriko hameno mamo unotoriko ndakarwadziwa mwoyo nokufa kwomwana uzvechokwadi asi zvakaita mai mudede vakandigumbura ndipekuti ini ndaapo kuti vanhu tipei matitonge ivo vaakutora dhuku vakandisora zvechokwadi vakasora ishe wangu nini aiwa tarizadzika kuti wanga waine nyaya kana kuti papasina nyaya asi unokuita nyaya pasina nyaya tawaonesa kukanganisa kwavo right taakutonga nyaya I think omboenda kuseri kwechuru tinoona kuti zvakafamba sei right and now right simukai muuye kuno tindoona kuti zvakafamba sei kanzore changamira ini ndatumwaona shengemunhu kunzi dhuku irori sedara takatonga hanzi dhuku irori vada kuti rivhenekwewo kuita kuti varidzi vose varidzi vaimhanganya dzedhuku vakada kuti dhuku rivhenekwe okay titora imwende navo endai kudai muende munokurembe nenyaya isati yapera Mkono chakamiro taenda nemhuri kuna chiremba dendera. Chiremba abva angosvika nekunongedza mai angotanga kuti pane nyaya yekupumhana ka vanzi nedare chokwadi pane nyaya yekupumhana kanzi iwe kupumiwa kaivo ko haugoni here kubvuma kuti kana uchinge wapumiwa zvechokwadi chiripo ungobvuma kuti ndo zviripo kanzi vanenge ndichitozivawo zvingatoya kudaro ndo nditoziva kanzi uri kutoshandiswa kaivo unotoroya
Zvino handisida kuhwanda nyaya ndinoitaura pasi ndinotoroya kutoshandiswa zvausingaziva ndinotoroya vakabvunza vanhu pane mwana akatoshaika arimo maoko ako ndokumaona asina kutodi kuchena saka naizvozvo vanzi vanoda kuti wagadzirwa achiremba ati kuti abvise uroyo neshairo anoda munhu 2 kana kuti $800 aiwa riri kunzwika changani iyo awa mai ndo wanzi ichokwadi chokuti vari kuroya asi vari kushandiswa ndizvo izvezvo anachiremba vazotaure vangotaura zvekupazira kuti anatisaparipoti muka kana ava mai vari kuita izvozvo vachishandiswa watonzi itori shairo kumusha kwavo chaivo iwo havatoridiwo asi havana zvavangaokumusha kwavo saka vazotowadzirikiswe kwavo saka munotaura zvakanaka chiwa mai avo pangu vachipa ripoti yavo pese pangu vachipa ripoti yavo ndaona kuti mai vane mweya vari kupanda nyaya so pakati akatotesa zvinomira hazvinoshamisa zvakataura ine nangu ndangati kumba kuti kachanamisi mai wacho ubatsira ndozvetataura kuti ndibatsire vakati panofanira kunga paine abereki ndikati zvaabereki ndo akatonditurikezve saka kuti ndichaite zvaabereki ndikauye pano changamire mondidini zvenyu mondibatsira ndobvise mombe 2 idzodzo 800 iyoyo kwete kuti zvekuti ndichati kuenda kumusha handizvikwanisiba ndongozviitire zvinhu zvangu shairo rodzinga rodzokere kusha kwaro iri dhuku iri hadzi haripfekwa haro harina mhaka saka chiremba zvoitwa rini kukuya mati unozoshanda nemadhesi amai zvoitwa rini ipapa apa mari yendinayo haisinyatsokuokwanirana pataurwa nachiremba asi ndikadzokera kumba ndinoronga nemhuri yangu ndokwanisidzo kuti ite 800 ndimunondoona ndichiuya ngekuti shairiro harisi kudotomboriona toisa panapa tinoisa munoda nguva yakadini toisa madhetsi munoda nguva yakadini munofunga kuti munenge toisa madhetsi ati nekuti munhu anobva aenda aiwa neshairo randiendiba ndozvati toisa madhetsi taurai kuti muda kuitirwa mangwana here kusvika mangwana here saka ndati ndombotanga ndandogare dare nevana tinoonesa kuti mambo akati pamusoro yemama ndokunga zvinogona kuda 6 months zvetiri kurima tikatengesa ndomawanire tinoita mari mai kwari kuti ndokurasa mumwe 2 iya mudanga rangu rembudzi ndinotengesa wari kutaura asi upfumi hwao ndinoziva mamiriro zvakaita zvinhu zvachona kuti zvinogona kutora nguva kupfuura inenge yatarwa iyoyo asi kana zvaitika pakati rinenge risiri dambudziko mai wacho janamiro vari kuti ndadzo vaitokupai mwedzi 1 mwedzi 1 wahwiti unoda zvandinokurira mwedzi mingani emandiisira hini panoda mwedzi 40 mingani 4 months January, February, March, April. April 30. Zvino ndaichangamiri panguva yese komanziso vanenge vasisi mhepo dzananga mutoraakabuda muno aiwa mhuri dzanzi nachiremba dzizondiona hatingagadziri varipo vakandobuda vanoedzerwa akupazopinduka
Saka wodzokera kuna chiremba anditi wanzwa dare ravo takupai 4 months 4 months pepabhuru zvinogonoka zvaita. Okay. Unodzoka una chiremba nozwa kuti alright. Kuvanza William. Changamire. For 30 April. By 30 April. By 30 April. Mufanga zvinhu zvagadzirwa asi munosenda nedare kuti marecords edu tiaitested. Alright. Simuka imweni.